Mamukase guys. I hope muri right kumatima naise nyika kwa muri koko. Nai guys. Zvakaoma. Nyaya yemukadzi murume wokuuraya mukadzi wake ku-UK ende zvakaoma. Munosati nesuro pandaitoteerera kukotu kuluya uya achitaura kuti haasi kutomboramba mhosva. Atori willing kudzokera kunonotongera gwamhosva dzake ku-UK. Ndo pandakatonyatsoona kuti no, saka murume uyu akazviita kuchinzi pakashandiswa blunt object kuti pakwanise kuti paitwe akwanise kuti apfuudze mhuri yake. Munozondakwanisa kuti guys munonyatsozvibvunza kuti saka paakanga whatever zvaishandisa achiponda vana vake especially pavana apa pfungwa dzake chaidzo dzainyatsa kumuudza kuti chii, dzaimuudza kuti kudi pavana no matter what circumstance kana kuti what vana handimaona dimuudza ndaitombofunga kuti pamwe kuda akaisa iri poison muchikafu kana kuti kudini, but pandakanzochinzi kwai pakashandiswa force handimaona ne-object. Force object was used kuti aponde. That could be hammer, a hammer inogona kuve iri hama, inogona kuve iri sando, inogona kuve iri baseball bat, inogona kuve anything chiri force chaiponda nacho uchinzi it was a gruesome scene kureva kuti mukadzi uyu anga asika kaponda achiponda achitema vana kudaro akanga achinzwa sei. And then it got me thinking kuti guys, alright, mukadzi uyu kana uchinzi paakatanga kuti imba sezvo imba yanga yapasauya kutengesa kuti vakwanise kuti vasiyane munhu mwararame life yake, saka mukadzi uyu akafira kuramba munhu here. Saka right now munhu akakuchitira akakuitira zvese zvaanenge achiita paupenyu hwako ukaenda kuti handichadi, zvinhu zvinourayisa here. Saka munhu anotopondwa kufa achifira kuti rudo rwapera. Munoziva ndakanyatsofunga ndikati right, izvozvi right now vakadzi vangani izvozvi, vakadzi vangani vanhu vari pano paplatform panapa vari kusangana vane masituations akadaro right now vekuti izvozvi. So murume anotonyatsa kuona kuti murume uyu anogona kundiuraya asi achakwanisa kuti abude because akatoudzwa kunzi ukangobuda ndiri kukuuraya, kana kuti kana inini ndisiri kuzove newe hakuna munhu achakwanisa kuve newe, I'll make sure. Saka vakadzi vatoripo, vakadzi right now vatoripo pano izvozvi makanditarisa mutana vhidhiyo ineyi vari kutya kana kusimudza musoro kana kuudza hama kana kubuda kuno kuti anotoziva kuti munhu anogona kundiuraya. Because tara chokwadi mukadzi uyu anga urayigwa kunzi wakundiramba, ndio mhosva yake, wakundiramba saka iwe haungandirambi saka ndakukupfuudza zvese nevanhu. Unonyatsokuona kuti anyway, saka chokwadi inonzi sleeping with the enemy. Sleeping with an enemy, kurara nemukuta vana, kuudzwa masweet nonsense nemunhu akachengeta guva rako, akabata guva rako mumaoko. Guys, zvinorodza sei kuti munhu at some point paitombori nerudo kapa. At some point pavakaisvika pakuaccumulate zvinhu zvese zvavana zvezvi nekuita vana paitombori nerudo chairo vachiudzana vachipromisana heaven and earth. Then boom, jikijiki haana kuziva kuti munhu aimupromisa heaven and earth, munhu akagadzira guva rake. Munhu achatera upenyu hwake, achakata upenyu hwake shoti, haana kungaziva. Dei aiziva, dei akadiko, unotaka kubvunza dei akadiko, dei handizivi. But guys, chikuru chaisara chekuti kune mivasara vari papenyu varipo panyika. Masaini guys, mared flags unenge uchitomaona aripo. Mared flags kwamuri kune vanhu venyu vava unenge uchitoona mared flags kuti atoripo. Murume anotamba nekusimudza ruoko achida kukurovarova, murume anogara achitokudza wedhi iroro rekuti ndichakuuraya, ini nditokuuraya, harisi wedhi rekuti ukatamba uchingoudza munhu. Kana uchiona murume ukachigara chingokudza kuti ndichakuuraya, ndigona kutongokuuraya, uzive kuti that's a very big red flag. It's a very big, kutamba nekurovarova achiti anytime unorohwa uchiswa ruoko. Anopa munhu right yekurova mumwe munhu ndiani? Akapa munhu right yekuti unorova mumwe munhu, mwana womumwe munhu ukwanisa kumuponda uchimurova, ndiani akapa munhu right? Ito red flag because mukutamba mukurovana kwame mchiyanzi tikurohwa handirovi stiri kana ndorova shoma ende munodefenda vanhu ivava vanenge vachirova kana vanoabuse ava. Anokurova pakaipa panovhara tsinga pa blockage yetsinga apa yobva yeropa pa kana kuti yemweya obva kurova imomo mukudza ndiro zvakawanda ndorova shoma obva wafirapo. Munhu muri norudza ndeyekwenyu. Musapiwe mafinifuva, musati wakafira mberi all in the name of love askana. Ansandamboona anofamba hake murodhi achinonzi makadiko vari single, makadiko vakarambwa nemurume vanhu vakasiya murume makadiko. Hazvinyori pamanzi apa. Your freedom comes first, your happiness comes first, you come first. Musashungurudzwe sterek in the name of love. The same goes to varume zvakare.
vamwe vari kuva mumarume vakagara vari kushungurudzwa nevakadzi vari kutoudzwa kunzi ndichakuuraya. Macases let's not turn a blind eye. Variko vakadzi vanouraya varume, vanovaurayira ingave mari dzemainsurance, dzingave pfuma, chingave chikomba chachata chikomba chako chako kunzi ngatimuurayipo ari kutadzisa kufara. Variko mared flags anenge atoripo anyway, munenge muchitomaona mared flags. Asi tinge chikuti anondita seta kujaira munhu, anosa kujaira munhu kusvika pakuti unojaira munhu kana 10 15 20 years unaye unenge wangoti angandidini. Hazvina kumira zvakanaka vedu. Ini nanhasi mwoyo wangu unorwadza, nyaya iyo iri ngorwadza. Tongoti murume uyu dai achingoenda kunofesa mhosva dzake achingonosvikopiwa. Izvi zvandandichiona zvekutaurwa hazvo mumastiti isatina kuzistadha law, kasi pane vambokuti hapadi law panoda kungoshandisa brain dzako. Guys, izvodzo dzine grade 2 izvodzo. Munhu kana akabatwa aine pfuti muSouth Africa, mutemo wacho chinoti nyaya yepfuti, kubatwa uine firearm South Africa crime hombe. Handitika unotoenda kujere makore anokwana kuita 10 to 15 years. Handiti izvi kutogona muzoti anzi akabatwa ine pfuti saka anogona kusaenda otongwa muSouth Africa ozoita 15 chero akapiwa 15 years muSouth Africa. Asi extradition inga yakamira, UK yakamirira because kune vanhu vakaurawa, vanhu vakunoansa mhosva dzavo. Andimazviona. Ende zvokuti anzi kwai kune manegotiations anenge achiitwa negovernment kuseri kuti vamuregerere vadrope macharges emi hakuna zvinhu zvakadaro. Wakatopara mhosva munyika unotanga wasevhera mhosva dzako wozoenda kunotongwako. Zvoti vanotaura naUK yotaura neSouth Africa kuti chiregai chidropa inyaya yepfuti nekuti kunoti nemedha chirai. It's a lie. Hazviko zviya. Mutemo weSouth Africa unotongotanga wadhila nezvinhu zveSouth Africa anogona ake maybe probably kusazoita 15 years idzodzo, but pane zvinotoitika kutaridza kuti mutemo weSouth Africa waitawo zvawo. South Africa ine mitemo yayo. Handimaona inotanga ita mutonga be chirakanzi fine anogona kanzi 300,000 fines. Handimaona odzoserwa vomukwidza ndegavenda naye vonomuenda kuover authorities kana kutonzi ngatanga apika kunozoenda zvokuti vangataurana kuseri kuti ndikati dropei macharges aya efuti itori serious crime ozouya kuno kutozo akuna unotongotanga watanga wafisa nenyaya dzemhosva dzako dzepanyika idzodzo dzenyika yauri idzodzo woita mhosva dzako dei zvaigona kunegotiatwa. Kune vanhu vakadzi kana vakabatwa nemadrugs vachienda kune dzimwe nyika kunotengesa, handi nyika dzavo kunyika dzavo svika kutonzi kunokuta kubata nemadrugs tokuuraya kunourawa kune kukabatwa nedrug unofa, kuna naChina uko kukabatwa nezvinhu zvinofa. Handimaona unourawa. Kune nyika dzimwe kune musikana kese musikana Botswana yakazama kutipe hoyo kuno vakaramba ikatiita zvemutemo tinoita zvemutemo wedu kunoko zvokuti anozopikira kugona tove drama. Isu yedu anoita mutemo wake mutongo wake kuno kana apedza tokupai munhu wenyu ikoko. Hani machona. So zvakangooma inyaya dzikangooma guys. Anyway ameno tongoti deve kuUK vachikurumidza kuita mapepa varungwa nokuti dzimwe nguva vanenge vari slow futi vachiita mapepa avo fast kuti munhu akurumidze kuinda achingonogara kuti upenyu hwake hwese uyu akatongotosana itori life zvayo njeri. Hanimwana ndochikuti chaangatengera futi dei akazva akachingozvidhura musoro zvokuti kwaiye akaita commit attempt hakuna attempt yakambotrya kuda kuzviuraya dei akatora futi dei ungazvimisa wotora futi yayangatenga yehovha wati musoro mako mudhwi unomisa. You won't miss. Aitrya kuda kuzviuraya 3 times achifutadza kupi dei akangotora futi yakangoita kana muromo kuti brr obroma muromo ngadi akatofira ipapo. Hanimona saka zvoda kuti nyepera nei akauraya vanhu 3 ko oda kusira chibhabhadzigwa kuna zvinhu zvakadaro munhu ngamwe anofesa mhosva dzake. Handimaona ndakuti taura nasi vakadzika vedu weka please look after yourselves. You first, you come first askana makazvikoshera henyu. You come first before muditsi muve neso rakanaka.